kana wabatwa kuti wava kurarama uri HIV positive hazvireve kuti upenyu unenge wasvika kumagumo. Unogona kutorarama nemudiwa wako muine mufaro usingatsanangurike. Muzuva ranhasi pane mhuri yatashanyira kuno kumabvuku, baba namai Flau. Chokwadi chataona isu sevatori venhau, taona kuti aiwa rudo ruchiri kubvira, rudo ruriko zvisinei nestatus yaunenge wakurarama uri. Rega iko zvino nditaure nemhuri iyi ndinzwisise kuti semhuri vari kurarama vane utachiona hweHIV vari kurarama sei semhuri, vaine zvakare vari maTB survivors vakasangana sei uye vakazvigamuchira sei pavakatanga kupiwa mari dzavo kuti iko zvino ndo zvamakurarama muri. Vafulawo makadi Triped makadiwo ndikungonzwa nesenemu kuti haina kujairika. Kumushande kupi? kumusha ndinobva kuMozambique. Ndikuzona ndikutotaura chokwadi kuti senemu haina kujairika isa nekuti nyaguyo unobva ngozwa kuti uyani kana asiri kwamutoko chete ndio kwamutoko. Aiwa ndizvozvo. Aiwa asinobva edu paMozambique apa. Asi kuberekwawo takaberekerwa muZimbabwe ndipo takurira. Saka tangowa maZimbabwenzi. Wazi nguva yacho yoyo kuMozambique. Aiwa kuMozambique ndo kumusha chaiko. Tichatarisa baba kuMozambique inzvimbo yekuti iri kure kwekuti munotombofunga kuti takuenda kumusha seKrisimasi yasvika kudai motombogara pasi naamai mombofunga kuti mari dzacho todzibatanidza sei dzemabhazi kuti tinosvika kuMozambique. Zvese nekuti apa macheke pakona apo unongoti $10 kanogona kukwana. Iko zvino kuholiday yatatarisana nayo yeKrisimasi muri kutarisira here kuenda kumusha kuMozambique kana matone makore kungobva kwamakaitawo ikoko muri vana vadiki kana kuti which age mamazongoti tozongozvionawo? Aiwa tane makore tiri muno. Kana tarisiro yekuenda paholiday aiwa hapana zvapo. Aiwa tazvigari zvemuno permanently. Atamuno. Aiwa tinotenda. Takatarisa baba mhuri yababa Flau yakakura sei? Mhuri yababa Flau ningori inini mudzimai wangu ndine mwana 1. Mudzimai uyu second marriage. First marriage mudzimai akazoshayawo. Nanamboita vana vaviri. Mudzimai akashaya neumwe mwana akashaya, ndikasara nemwana umwe chete. Ndati fambewo ndazowanawo mai Flau vechipiri varipo ava. Ndafara pamati ndakazowanawo amai. Mbozwa Mwari munobva kuti zvandafirwa hangu rega ndigare ndega. Asi makati aiwa rega ndienderere mberi neupenyu. Aiwa ndizvozvo because muupenyu pane paunozodawo rubatsiro kubva kune munhu hongu hama dzinenge dziripo. But pane pamwe pokuti kana ukasvika poti kana warwara pane zvimwe zvasingakwanisi kuzokuitirawo zvinokwanisa kuitwa nemudzimai wako. Like pamwe uchakwanisa kuzvibatsira kana kugeza chaiko kana zvimwe zvese. Asi munhu akatanga mukadzi wako anozvikwanisa, but dzimwe hama dzimwe ndana sisi ndana mai havazozvikwanisa. Ndichienda pana mama, makasangana sei namama? Mama wangu ava vechipiri ava takasangana masupport group. Mushure ndakabatwa HIV ivo variwo, saka mukusangana mukuinteracta mumasupport groups ndimo takazosangana. Asi zvakaoma sei nguva yacho muchisangana muri vaviri mese muchirarama nemutachiona weHIV? Zvakakuomerai sei kana kuti zvakakupfavirai sei panguva iyo? Aiwa apa zvakatipfavei nekuti hazvina kuda kuzonyanya kunetsa panyaya yedisclosure. But before iwo ndakamboitawo dzimwe shamwariwo dzenziri negative dzedzi. Saka pakadisclosure pacho panenge pakaoma. But zvakuendawo nekuti iwo wakashinga sei. Ndakatombodzipinzawo idzo ningi ndakatombofambidzanawo nevari negative. Asi unozoona kuti isusu tiri 2 togononge tawirirana. Asi unoona kuti hama dzake umwe wangu uona kuti saka izvo hakuna kwazvinozokwanisa kundisvitsa. Tarisai vavo vamaifambidzana navo panguva yacho vakanga vari negative. Maizokwanisa kudisclose after nguva yareba sei kuti aiwa izvi ndo zvandiri panguva iyoyo here kana kuti matombofamba muchiti nhasi mukada kuti ndakumuudza mamati but anozoita sei? Inini zvangu semunhu
anga akadisclose ini zvaisandinetsa ndaingoti panguva iyoyo ndozvandiri kana wandidawo zvakadaro its okay asi munoona amwe vanhu so vanozitora kunge dambe because vanotoka kutarisa funga kuti uri serious kana kuti wanotinyebera panotokuudza kuti aiwa but ndizvo chaizvo zvinoita kuti vanhu vasabhilivhe chii ikako kanyaya kestigma saka ndingachiti munhu angataure haiwa anofunga ringoita mafanizi vanhu vane fear ndichikudzosa yangu mashure ndazva muchiti makasangana masupport groups namama chadauza ndechekuti makazoziva sei kuti iko zvino ndakurarama ndiri positive ndakarwara inini ndingati before madhamu vangu vava ndikutaura vekutanga vasati vashaya vane pamiri that was 2003 saka nguva yacho anofunga zvaityisa vaendawo wazonzi tikuona sina kumira mushe checheche but not knowing kuti ndakange ndaibata kare. Why I say so, my firstborn is now 27. So akazotestwa azomborwarawo vaonekwa kunzi ari positive, which means nogona ndakaibata about 29 years 28 years ago somewhere there. Saka ipapo zvadaro auzitori serious kutarisa ndakagwinya ndakasimba hakuna zvakadaro. Tagara mudzimai mvashaya space of 2 weeks mwana uyo wangabereka bvashaya maine mwana pangodai space of 2 weeks tasara takadhonza from 2004 to 2008. Saka 2008 ipapo ndaigara kuSunningdale saka ndangotanga kunzwa miri kuneta kupera simba zvokuti kana kufamba usiko zvakaita kunge pamashops apa paitondinetsa. Ndikaenda kukliniki ndifunga ndakaita gore rese ndichipiwa wrong treatment. Vaisvika vondirapa kuti tofungidzwa kuti malaria. Ndionwa medication yemalaria it's about 1 week 2 weeks ndatodzoka kuchipatara, 1 week 2 weeks ndatodzoka kuchipatara, kuzosvika hama dzatano unokwa uri kwauri 1 wadi kuya kune vamwe padhuze kuti anenge aita se vanenge vachikuona ndauya kunoko asi kurwara kunoita se hakuna kumira. Nditongonzwa zvakadaro akambondienda kukliniki ndikati anozvo kliniki ndaneta until mwezi wanzvadzi yangu wazondinyengetedza nemurume wacho ati alright achaenda kukliniki ande kwaprivate andikati kana kwadaro it's okay let's go. Shuwa bvataenda chisvika kuye bvunza ndaluza weight zvakanyanya. Saka doctor yakangoti achingonditarisawo so akakondiudza zvezvi achisvika kanzi baba ndikususpecta zvinhu 2 pamuri. It's either you are HIV or mune TB. But nekurwara kwandaita nenguva yanga yareba munhu ungosvika paipe kuti waluza hope ainatsiri kukendenga ndati it's okay. Ndobva ita matest ake akaita bvabata kuti pneumonia. Ndarapwa ndandakurapwa ndapuwa 7 majekiseni bva nditi no we have to go for x-ray. Shuwa kutaenda ku-x-ray vasvika vaibata TB. Yabata TB x-ray ndadzoka doctor yataura kuti ndakazvitaura then vandinyorera tsamba yekuti ndiende kuWilkins. Ndokwairapwa na TB ndaenda kuWilkins. Saka first day ndasvika kuWilkins panoitwa matalks pepa ndairwara ndichiteerera zvangu pachitaurwa iyo nyaya yekuti TB and HIV zvinofambidzana. Ndazoitirwa zvandaitirwa ndapedzerwa ndine mukwasha wangu ndu posa ndambotakwa nemuzukuru wangu atiendesa tamumina kuti mota idzoke ngati regai ndiketi se regai ndinotestwawo. Mukwasha wangu atoti wotsano ngati no regai ndiende ndizoti zvakamira sei. Ndakashwa ndaenda taitwa counseling yatinoitwa post counseling ndapinda ndatorwa zvapera maresults auya ndakusedzwa kuti maresults aita se hana manje aufa
nguva iyoyo handisina kunyeba. I was hopeless. Hazvina nansiri kana kuroona kuti chauya takuenda kumaresorts zvikanzi are you free kuti tikupe mukwasha wako ari ndikati hapana chakaipa handiye munhu andiperekedza kunoku hapana chandingakwanisa kuita se kuti ndimuvigire. Results vabuda inzi positive. Ndikazvidayira kuti ndo zvapo hapana chakaita se hapana chakaipa. Then ndazouyawo taenda pakliniki vandudza process yacho yekuti kana zvabatwa pamwe chete tinombotanga tati umbomwa mushonga weTB about kana 2 to 3 weeks kuti uzotanga ARV, but nguva iyoyo ARV ranga risiri kupindika zvekumhanya, waitomira kunzi urware kuti wozoiswa pama ARV because vaimira kuti CD4 idone. Kana CD4 yadona ta but nguva iyoyo pakafaunwa kawanda because vamwe vaizotadza kurikavha. Saka ndokupinda kwanakazoita pama ARV maipinda pazvidzidzo munofanira maita about 6 sessions. But inini even one anozoita but ndakazongoti umwe musi yanga 2009 muna January ndakazongorwara zvimwe zvakasina kunzwisisika. Ndikaenda dokta aripo, dokta akatosvika akatoti izvozvi tangai munhu pama ARVs. Saka then vaipa yataiti starter pack ye 2 weeks. Ndanwa starter pack ndapedza. Ndakupiwawo pamwedzi ndakupota chingoendawo pamwedzi. Saka paibatirwa neTB because isusu patikarwara TB ndo mazuva akaintroduce yanzi dot yekuti waitononwira mapiritsi kuchipatara, manesi akatarisa daily, waitofana kutoenda uchinwa vakaita se wakatarisa kuti wanwa. Mapiritsi eTB anorwadza. Chavaizviita ndechekuti rate yevanhu vaisina mushonga panzira yanga yaita se yanga yakanyanya. Saka umwe aipiwa mapiritsi asinganwe because nguva iyo anga mapiritsi akawandawo. Saka vanhu vaingomwa vaisamwa vachingorasa. Saka sozonoti tikaita zvekutamba vanhu vanotopera kana TB. Saka vangauda vakutoita iyoyo vanoti directly observed inonzi dot kuti anyatso kunzweshuwa munhu waanwa here. Saka izvozvo zvakaita kuti tiite ukama vanhu taionana madaily ayaya. Pakabva pagadzirwa support group. Tatenda kusangana musupport group muye tichisimbisana. Saka ndo matakadzidza zvese zvekuti how do you disclose chaikanakira chii. So ukagara ukaweya kuti right maadvantages nemadisadvantages ndezvipi zvine uremu, uonako kuti no maadvantages anenge ane uremu yekuti ndikadisclosa. Saka ndo danho randakazotora zvekuti disclosure anonyanya kundinetsa because dzimwe hama dzangu dzakangokasika kuziziva. But hazvishaikiwo pane vamwe vanenge vachikutarisirawo pasi, kwoitawo vamwe vanenge vachikunzwisisa. Asi panguva iyoyo ndinonzwa muchiti hama dzidzaizvi dzimwe dzakanga dzasvigamuchira, dzimwe idzi dzaiti kudii? Imimi semunhu akanga ati inini kana hopu yekuti zvaitika ndo zvandada kutongogamuchira. Asi kune dzimwe hama dzinoti aiwa tizvigamuchire, nyatsotitsanangurira zvakafamba sei, kana kuti vanenge vachiti aiwa wakazvitsvagira ita zvauri kuita. Dzimwe dzaiti kudii pakukakavadzana kwavo? Pakukakavadzana ipapa ndepekuti alright anozvifarira pamwe ari kuuya wada kukubatsira because then ndandisina mukadzi. Ndaitogara nemwana wangu iwe, she was doing grade 6. So pakauyawo mwana ada kukubatsira vanenge vachitaura usaende unozadzwa. Vanenge vasingazivi kuti kusuti haitapurani nongoshandisa zvinhu zvimwe chete. But zvimwe ndaingozoti Mwari ndiwo anoziva, ava vanhu varegerere havazive. Saka kakuseme kakauti munoenderei ikoko, sabate hembe dzake soite sei, unozvinzwa. Manje maitira maseya pamune mwana ari grade 6 njaizokwanisa here kuona kuti mamwa mishonga yenyu here, mawachirwa here, kana kuti pane mumwe akanga akubatsirai mufamily? Ndozvandikuti pane vamwe vaibatsira. Then tozotiwo nevanhu vandaigara navo pana mbuya ivavo zvavo kana kwavari ndoti Mwari avabatsire.
because moswa mabvuku inonetsa mvura, mwana anga ari mudiki akamuka kuseni angada kuitwa zvinhu zvese. Mbuya ivavo vaindiitira zvinhu zvakawanda. Woenda unochererawo mvura zvese, kana mwana kuseni wakamuka womudzitsira mvura, wamubikira kana porridge kana nini ndobikirwawo. Because hama dzaizoita kungouyawo vanga vasinganyanyi kugara panapa zvavo. Kune nyaya yatinombonzwa baba vanhu vanobva vati ina nditombozoti zvakafamba sei asi pandikazongoenda kuhospital ndopandikazongosvika nchinzi wato positive. Zvinoitika here zvekuti munhu ungangoti wakarara zvako wakagara kumba wozongoenda kuchipatara wosvika wobatwa positive kana anenge amastatements evanhu? Ndononge mastatements because inini pamwe chakata kutifundisa nyaya yovhunduka. Unenge wangoziva kuti nzira dzandakambofambawo nadzo. Plus chinoita kuti vanhu vatye ndicho chamataura izvi. Because kana zvaitika usazvitsvage. Kamuchiro ndo zvapo. The moment uchada kutry kujustify ndozvoti utadze kudisclose izvozvo. Kana uchada kuti nofunga ndinhingi. Because iwo munhu ziva nzira dzawakafamba nadzo. Ukangoziva nzira dzawakafamba nadzo hazvinyanyi kunetsa stereki kugamuchira. I believe kuti vanhu kare chaita kuti vasade kudisclose inyaya yekuti hanzi kudhara kwakune zita raityisa zvisingaita vanzi uchafa neshura matongo. Ndizvozvo iyayo mazita yayo ndo akaita kuti discrimination inyanye kuwanda. Ana shura matongo ivavo asi matems ari right pakushandisa ndo anokonzera yayo. And kare muziva pazvaitoitwa zvatonzi kana akafa munhu wacho body viewing hapana. Tonzi aiwa kofi inobva raputidzwa nemapepa izvozvo. Ndo zvakaita kuti stigma around HIV inge yakawanda stereki. Asanzi ainzi kauya nemunhu wechidzimai kana kuti yabatwa mudzimai ainzi aiwa hapana anombomba murume chete. Murume ndiye aitanga kubatwa mudzimai asati atombotanga kuatakwa nefamily kana necommunity yangonzi aiwa murume wacho. Zvichida tingati here varume ndo vaiwanzouya nayo kana kutiwo madzimaiwo zvichida nenzira dzinenge dzichifambwa ndo zvinogona kunge zvichikonzeresa. Pane zvinhu izvi ka anyone can bring HIV. Haisi nyaya yekuti murume kana aiwa haisi nyaya yekuti murume kana mukadzi. Aiwa pamwe mukadzi wacho anga akavimbikawo ndizvozvo mukazonoti pamwe asi anyone can bring HIV whether mukadzi or murume. Hazvina kwazvakanyanya kurerekera kuti uku. Titarisa kare baba ndanzwa muchiti zvekutoenda kupublic hospital zvaikuremerai. Indi ndatonzwa muchitaura kuti hama dzakazoti aiwa chaende kuprivate alright kana izvi zviri kuita sei zviri kukuremera. Nguva iyoyo tingati musiyano wavepo kumapublic hospitals magamuchirwo kana kuti mabatirwo aitwa vanhu nguva idzodzo vanenge vabatwa kana kuti kurarama neutachiona HIV naiko zvino musiyano wava papi? Inini pandakati pae kusada kuenda kwangu kuti ndaneta nekuti ndiri kungorapwa zvinhu zviri kupora. But nguva iyoyo kadiscrimination kanga kariko even kubva kumanesi because vakasada kunyanya kuzvizivawo futi vaitozvityirawo futi life yavo. Ruzivo chairo rwekuti haitapurirane nekungogumana kachichi panga pasina zvototi kana ikoko kumanesi kwacho stigma yanga iriko. Zvokuti izvi zvakungoenda zvipira nekunyatsonzwisisa vanhu vachirava vachinyatsoziva kuti aiwa hazvitapurirane nekungodai. Takatarisa izvezvi pane vamwe vanhu vasati vakutoziva kuti tikati kusheya zvinhu sekutaura kwamaita kuti aiwa usamwire kapi iyoyo yamwirwa nasekuru usamwire kapi iyoyo yambobatwa nanhingi. Tingati here ndezvipi zvinhu zvamungakwanise kuudza vanhu kuti aiwa izvi neizvi neizvi hazvikonzerese kuti munhu abate HIV? HIV inorarama muropa mumunhu chete handiti. Saka zvatonge makapu kupfekedzana hembe kusheya kana kugara zvatakaita izvi anything you can share. And kutapurirana imomo futi nzira hombe ndepabonde. Kana zvizvi zvinozotaunzi masharp objects chichichi inorarama muropa. Anofunga reza inini ikacheka apa anofunga reza ingati 5 minutes ropa risati raoma. Saka tumwe tumabhilifu tungozogotaurika zvezve because nzira 2 dzinonyanya ndio tati bonde ni mother to child. Though ezvinozve mother to child yatidzikire hysteriki
because isusu zvatiri tiri tuini nemudzimai wangu tikatora medication yedu zvakanaka, tikasvika pa viral load iri suppressed, tinotokwanisa kutaura mwana wedu ari negative. Asi kare kai kwanga kusina, that's why vana vaingozoberekwa vari positive. Because paipa positive yemwana pane nzira 3 dzanokwanisa kubata nadzo. It's either noibata ari mudumbu, kana kuti nguva yanenge akubarwa, kana kuti nguva yanenge akunwa achiyamwa. Mwana toberekwa asina but anozoibatira pakuyamwa, ndokunge mai vasiri kuita adhere tumushonga yavo, nekuti viral load inoramba ichikwira, zvinoisawo mwana panjodzi. Kune vamwe vanoti chakazoita kuti inini ndizonyatsosvike panguva iyi ndechekuti taimboenda kuchechi, taibhilivha kuti chirwere chandanacho zvino chinonoperera kuchechi. Zvinoita here kuti unganamatirwe kuti chirwere chiri muropa, wabatwa HIV iwewe woti ndege ndiende kwa papa, ndege ndiende kwa madzibaba, zvinonopera? Zviriko. Because vamwe vanobhilivha napapa vavo zvakanyanya. Because kana akaenda kana papa anokunoza kuti this is a case, zvinopera, siya mapiritsa, and zvecho vachisiya. But 5 to 6 years down the line unozoona munhu uye zvaita zvaoma. Variko vanonyanya kubhilivha napapa vavo, kana vamwe vanobhilivha zvechivanhu izvozvi, because they associate it nemweya yakaipa. Izvi kusaziva kuti why me. Zviriko. Takatarisa mucommunity, munharaunda, maresults maanawo, mabuda, vanhu vakutoziva kuti mukoma kana kuti baba ndozvavariko zvino. Vakazvigamuchira sei musociety? Musociety vanhu vakasiyana siyana. Saka chiripo ndechekuti iwewe haufaniri kuzvitarisa kuzvitsvaga. Iwe kurarama upenyu hwako, dhira neupenyu hwako. Saite izvo zvekuti tirikunhinga chati chii, because izvozvi ema ndozvinoita kuti munhu usade kuzodisclose. Because kusadisclose manje kune maadvantages akawanda. Because ini kana ndisina kudisclose, kana ndikaona vanhu takagara pano, ndikaona vanhu vari kutaura izvozvo zvikuenderana neHIV, ndienda kutongofunga kuti vari kutaura inini, but zvisiri izvo. Asi kana ndakadisclose, aiwa, because kana munhu akataura ndokubvunza kuti saka wanga wati chii. Anzi zvakafanana zvinongoitwa pamanickname. Ukapiwa nickname yo handiti the more yakuiramba vanhu vanoramba vachiita sei, inovanakidza. Ndozvakangofanana nedisclosure. Because ukada kuramba uchingoti inini handisi kuda chichi, zvinoramba zvichikurwadza. But ukabudira pachena kuti ndozvandiri, saka wanga wati chii. Saka munhu anoneta, anosvika pakuneta azoita sei, azongoramba achitaura nezvazvo. Vanongabva vati vafulawo nguva yacho iyoyo vakanga vasiri mutyairo wemagonyeti here, nekuti vanhu vaibva vati nguva iyoyo kunana 2003, 4, 5 ikoko vainyanyobatwa kwanga vari vanhu vaita zvema-truck drivers. Hamunomboita truck driver here nguva iyi? Aiwa, ndinotombia ndamboita truck driver. Aiwa, handina. Kana kumbobuda kakunze kwenyika? Handina. Handina. Asi munongozivawo asi vakomana munosvika mazera ekunakidzwa yayo, nongoti vamwe ndo zvakangoitikawo ipapo. Takatarisa ndanzwa muchiti aiwa iko zvino ndakazowana mudiwa wangu watiri kuenderana kuti tese aiwa tese tikurarama tiri pamushonga, tikurarama zvakare tiri masurvivors eTB. Makatarisa marelationship eko zvino, vari kutorana vari muzvirongwa izvozvi, vari kugara zvakanaka here, kana kuti vamwe vanonga kuti aiwa iwe ndezvekudhara izvi, kana kuti marelationships wayo ari kukasika kukolapsa nekuti vanhu havasi kunzwanana zvakare? Zvakangosiyana siyana. Izvi zvakuenda manje nekutiwo how serious yamuri. Because vamwe vanongoda zvekutamba, especially kana dai mumwe munhu anenge angoti chikurorera chii, ndo vamwe vanhu vanongoti apa. Ma1-1 iwo varipo vari kubudirira, but vazhinji vacho ndiyo mijolo iyi, vachingotsotsana. Ndo zvakawanda izvozvo. Ari kuzobudirira ma1-1.
saka kuma-support groups uku ndezvipi zvimwe zvamuri kudzidza zvamaona kuti aiwa dai kubva kare zvidzidzo izvi zvaiudzwa vanhu kana kuti dai zvaiitwa nemapartnership atiri kuona ana National AIDS Council ana AHF vachipindira kuedza kubatsiridza kuti nhau idzi vanhu vangodziziva zvingoita normal as if munhu ane flu zvingoita kuti vanhu varambe vachiziva zvinhu zvamuri kuona zvekuti dai zvakaitika nguva kuna 2003 koko zvisina kuzosvika pakukura kwaita nhamba yevanhu vari kurarama vari neutachiona hweHIV ndezvipi zvamuri kuona imimi zvavandudzika iko zvino? Aiwa, zvavandudzika ezvinozvi kusiyana nekudhara kwekuye inyaya yekuti through ma-support groups imomu tichikurudzira kuti munhu ngazive paamire. Nofunga kana iwo kuchipatara vakaenda vachichinjawo marapiro avaita. Kudhara ingoti ukaendayo ungodhira newe wozoti ndiwe wauya panapa, but nowadays ndipoti ukaenda iwo ukabatwa vanoita inonzi index testing uzoti right iwo wauya sababa furawo mabatwa HIV pano kumudzimai kovana zvakamira sei. Saka izvo zvakudiwa mazuva ano. Ndabatwa totonzi uyawo nemhuri yenyu munoona ngandi vese woyaita sei utariswa. Ndizvo zvimwe zvakaita kuti manambers aite sei akure because kumashure uku vaingodhira neni ava tosara ndozvavari futi. Kurwara tinorwara zvakasiyana, pamwe mwarwara zvatobva zvatongomukunda nekufa. Tinoziva kuti varume nechipatara zvionani zvakadai. Ndifunga pane pandaimbotaura hangu mazuva mashoma apfuurayo navataderera vachiti aiwa takatozoona kuti zvakakodzera kuti tivake wellness center kuGlenview area 8 uko kunoitwa zvekugadzira mibhedha kugadzira chino ndokune varume vakawanda. Varume vakangonzwa kuti chipatara vanobva vatoti kana hatiite zvechipatara nokuti varume sekutora kwamaita mukati ndo vanonyanyoita sei vanonyanyopinda kuti vazosvike kumwe vachiti amai nhasi ndazomboenda ndikanodai nasisi Stella wepanda havazotauri, but kana dambudziko rauya manje vanenge vakuita zivo vada kuti tese tive involved. Saka vakati aiwa ndosaka takazonoti aiwa regai tivake wellness center kuti varume vese vari paGlenview 8 ava nevamwe varume vese vasingade kuenda kuzvipatara vasingade kuone kunzi kuti vaona kavafulawo vari paparenyatwa paipaya kuseruko, but vanongoti aiwa chingoendawo pawellness center wokonotariswa uri wega ikoko unoonekwa kuti utano hwako uchiri hwakanaka here, uchipiwawo makondomu kuti ukwanise kuita sei kushandisa. Sekutarisa kwamuri kuita kana kuti nekudzidza kwamazoita iko zvino muri kuona zvakanakirei kuti pavakwe midhuri iyoyo kana kuti mawellness center iwayo kuti macenters of excellence awande kuti varume kana kuti vanhu zvakare varorama neutachiona vakwanise kuwana pavanonotora zvishandisiro kana kuti zvikwanisiro zvakaita semakondomu, vanokwanisa kuwana mapiritsi avo, vanokwanisa kuwana zvinhu zvekuti vakwanise kushandisa maself testing kits. Chauri wega mumba unogona kungozvitesa unoti kondo zvandatowa kutonotora mapiritsi ako pasina ari kutomboziva. Zvakanakirei pane kudhara kwetu waiti unogara pabhenji unotozoti uku kurwara uku ndofunga ndizvo chete. Izvo zvakanakira zvokuti pamuti varume nechipatara hazvina ushamwari. Ndizvozvo chimwe chatoti zvidaro ndifunga varume ndo vachengeti vemhuri. Saka nguva zhinji yanenge kushandira kuti mhuri ite sei. Ndichokwadi choti murume nechipatara zvonane. Murume hatiti anoenda kuchipatara sitototi anoendeswa nekuti vazhinji vacho vanozoenda vaita sei varwara vasisina choice. Paya panovanzi hande achiri kufamba ndingachitadza nofunga kazhinji ndipanozoenda paya kupushwa kana mubhara anenge asisina choice ofuchi zvinhu zvakaipa. Izvo zvakazoitwa izvozvo manje zvekuti vavatevere pavari zvinhu zvakanaka stereki zvekuti tadzoka panyaya dzestigma and discrimination posi kuchipatara especially murume ukangoonekwa posi kwanika belief kati kangokura tiri kuti murume hangu munhu akasimba. Saka izvozvo manje zvakavatera pavari zvinobatsira stereki. Asi zvakanakira kuti vadisclose even kuvakadzi vavo wapiwa self testing kit watesta wega zvakanakira kuti vazoudzawo partner yake kuti ndo zvandava. Disclosure ichoice yaunenge watora munhu. Urape zvikwadza here manje. Plus it's a process. Mwevo mwana takazonzwisisa but zvinokuwadza manje. Because self stigma iri very dangerous. Mashoko enyu vafulawo kune vamwe vanhu
vekuti kana izvezvo vasati vazvigamuchira. Mumwe munhu atomwe mishonga yake asi akatoudzwa kunzi kana muna 2012 taiwo ndozvamuri, anenge achingopera zuva nezuva because kuti chirwere ichi chinozounza zvimwe zvirwere ukasatora mapiritsi ako zvakanaka. Nanhasi munhu ari mudhinayo aringoti vakomana ndakaroyiwa, asi uchinatsoziva kuti ndiwe uri kuzviroya pachako. Mashoko enyu kune vanhu vava vachiri muzoni iyoyo yekuti havasi kutoda kugamuchira kuti ndo zvava kufanira kurarama vari, ndekuti kudii? Mashoko ndeyekuti ukaziva paumire waitirwa nyasha. Ende nyasha dzati kutaura idzi handimanzwa kare ko kwataitaurako mapiritsi kwanga kusina. Handambota pati waimira unzi urware kuti upinde mapiritsi, but ava vakatotirwa nyasha kuti nhasi chaiwo chitobatwa unotoenda kumba wane mapiritsi ako. Maybe chiri kushota mazuva ano chikuita kuti zvidaro counseling. Ndofunga kare tanyatsa kupinda pacounseling yakasimba, because kana zvidzidzo zvokuti mushonga muchanwa sei taizvipinda, but test and treat yakanaka, kuti yakanakira kuti munhu anenge asati arwara munhu unobata wakangosimba zvokuti vanhu vambobva akatomboziziva kuti ndozviripo. Zvakuenda noti iye munhu wacho azvigamuchirawo sei. Yazoipira ipapa panyaya yecounseling, mumwe munhu anonyatsa kukanselwa kunzi these tablets are for life. Zviwe zvokuti ukaenda wonyeberwa kunzi you are healed kunyepa. Munhu akakuisa pamedication ndiye anokwanisa kuzokuburitsa kuti chiregedza, anowana chiremba. Zvimwe zvezvo zvokuzonyeberana zviye zvokuti you are healed kunyepa. Vaiwa kunyepa. Endi chimwe chinhu futi chinozoti wasiye mabhizinesi zvomataura izvo. Ukamboatora mune zvakanaka ukanoteswa unogona kutobuda negative, but iyo toiti false negative. Because ukatora mushonga wako zvakanaka utachiwana unotsimbirirwa, unogona kutotorwa yanzi negative. Zvinoitika because kana suppressed mukana wekutapurira futi unenge uchi mushoma. Ndokunge waona mudika kunyange kuona mudiwa ari negative akavimbika, iwewe uri kumwa mushonga wako zvakanaka wakavimbika pasina third party pakatapa, aiwa unogona kutogara usina kumutapurira ari negative wacho. Asi chokwadi chekuti kudhara waitoona munhu achifambawo nabvudzi rakaerera kana kuti zvazvango zvevanhu zvekutaura? Kuerera kwebvudzi vanhu vanotaura zvavo pachinoeredza bvudzi zvakasiyana siyana. Even na TB chaiwa ukapera miri bvudzi rinoerera. Chanokokuzwa ndechekuti hatikwanisi kuona nemaziso aya kuti uri positive. Even waonda waerera bvudzi totoda zvikonfirmwe nematest kuti ndizvo. Because nemaziso hatinganyeperani. Because masymptoms acho anongoenda nawo nezvimwewo zvirwere futi. Ndichida kupendera kuti ndizotaura una mama. Pane nguva dzekuti kune mumwe munhu izvo zvari kutoziva kuti masymptoms aanawo izvezvi anogona kunge abatwa nechirwere cheHIV. Tingaiti here pane masymptoms ekutoti unotofanira kutongoziva kuti izvo ndakunzwa izvi haisisiri flu kana kuti izvo ndakunzwa izvi hasisiri malaria. Haitoti turwere toto kungoti 2 minutes twauya 2 minutes kapera 2 minutes twauya 2 minutes kapera itoto. Izvo tuna flu tisingapere singanzwisisike. Hana kupera miri vavo. Ndo mameja yayo anokushaya appetite. Tinotenda vafulaurike. Ndimbotaurawo namama ndimbonzwawo kuti panguva yacho kana kuti pazuva ravakaenda kuchipatara vakanoudzwa kuti ndozvamava iko zvino makurarama muri positive, vakazvigamuchirawo sei? Iko zvino vandagara navo ndimama Flau. Ndambotaura nababa vakandiudzawo maexperiences avakasangana navo. Ndine zvimwewo zvavaifunga kuti aiwa izvi ndikaita zvichida zvinogona kuita zviri nani, kana kuti sechipatara chinongonetsa kuti vanhurume vaende ndinongoramba chingorapwa chinhu chimwe chete asi dambudziko harisi kupera. Vakazosvika pakuti aiwa regai timboenda kuprivate hospital uko kwavakazosvika vakaudzwawo matest apera
kuti aiwa iko zvino mava kurarama neTB, mava kurarama zvakare neutachiona HIV. Vakati aiwa ndakazotiwo ndingagare ndiri ndega here, Mwari akati endai pasi apo unowanawo mudiwa wako. Ndikazosvika pakusangana namama, saka ndati aiwa rega nditauriwo namama ndidzokuti chokwadi baba vangu achindudza zviro kwazvo rekuti takasangana kusupport group. Mama makadi ndiri pawamakadiwo una mubvumasekerera kuratidza kuti ndofunga baba pane pavanga vachitinyepera. aiwa hapana pavanyeba kutaura chokwadi. Murunukuru hanzi anonyepa anonzi mapotsa pashoma. Alright, takatarisa mama pana chitaura nababa vanga chinditi aiwa namama takasangana kusupport group. Zvakanga zvakaoma sei kana kuti zvakapfava sei baba pavakauya vachikanda shoko kuti aiwa iko zvino ndofunga kuti tinogona kunosvika musvitsa tsvene tikararama upenyu hwedu tiri vaviri. Pavakataura ndakafunga kuti kuseka, handambozvitora serious. But nekufamba kwenguva ndakatoona kuti munhu anenge ari serious. Ina isati ndavabvumo zvangu ndaingoti munhu ane disability ndomudii. But nekufamba kwenguva pavakazotaura history yavo yedisability yavakaita ndakafila pain. Pandakazonyatsopinda murudo mavari. Manyura musasirire kama ndakabva ndanyura murudo maMr Flower. Saka kubva ipapo zvinhu zvokuti kana vekumba kwedu ndakatanga kutovaudza ndisati ndakugara navo kuti kwaane mukwasha. Hanzvadzi yangu ichinditi mukwasha akaita sei, ndikati mukwasha ane disability. Saka ndingati 2010 ndine hope dzandandarota. Ndikarota ndinzi uyu ndiye murume wako anga ari muwheelchair. Pandakupopota ndikati mungambondipi munhu ari pawheelchair ndomuita sei? Sikanzi isusu ndiye murume ataona akakodzera kuti ave murume wako. Ndikati no hazvibude. Hamba ndatogara ndisina kana basa nazvo. Then 2017 patakasangana naBaba Flower ndione ane disability. Ndichiudza hanzvadzi yangu yakangonditi hope dzako. Panangoti it's okay. Ndazvinzwa shansa ukaramba munhu iyeye amene ako unotongwa naMwari. Ndikati iwe munhu hambotongwi naMwari. Ndikasvika asina kukodzera kuti ndigare naye ndosiya. But the more vakanditaurira history yavo maringe netsaona yavakaita zvakandipeina. Ndakatochema iva vanozviona kuti ndachema nematauriro avaita. Saka kubva ipapo takabva tava mai nababa kusvika parinasi. Ndachara kuti kusupport group ndokwatichidzidziswa maererano nekurarama kwatichiita tiri positive. Munganitsanangurire tingati hurukuro yatingaita yekuti imimiwo kuti muzosvikawo ikoko zvakanga zvafambawo sei? Alright, 2008 ndakarwara. Yes, ndiri muslim but ndakaslima zvokuslima zvezviya. Pandenda murora wangu nehanzvadzi neveukama bhosi mai yangu nadhidhongo akashaika. Sikanzi nevamwe muendesei kun'anga. Nepanogona akaroyiwa tiri mablacks tiri vamaafricans ndozvatinobhilivha. Ndakaendeswa kun'anga ndikakutanga kutemerwa nyora. Hakuna kuchiri kuchinja. Pakauya mumwe zvikanzi muendesei kumaprofita. Ndaendeswa kumaprofita uko ndokunobuda akadzese manje. Akaroyiwa nemukoma wamudhara wati. Pandati wewo ndakaroyiwa saka ifowadi ndeipi. Pandakazoendeswa panguva vanhu vemucommunity zvikanzi imuendesai munhu kliniki mumbonoona kuti chii moita zvese. Hanzvadzi yangu ndopati alright ndikaitende navo ndobva ndienda kliniki. Pandatestwa ndopandonekwa ndine TB. Ndakaonekwa iri mumapapu. Pandatanga medication yangu semunhu ndisingafambi. Havana kuzondiita yekuti daily ndiende kliniki kunomwa matablets. Vakandipa vaindipa every week 16 tepuwa 16 ataimwa every day. Ngakawandisa pamwe pachona wakatoona caregiver anga ari murooro wangu achimaverenga. Unonyatsomutarisa kumeso kuti iwe uri serious iri nezvauri kuita iwewe. Pamwe pachona ndakazombomuti wadii kungonwawo 4 watapudza. Zvikanditi kana ndikanwa 4 munorapika here? Ndikati ndanzwa nemapiritsi manje. Pandapedza treatment yangu 6 months. Ndapedza treatment yangu paya ndagara. Ndatanga futi miri yari kungodzikira.
musoro kutema, diarrhea, makumbo kurwadza. Hapana pandaiti futi apa. Vadzoka futi vekumba svikani takasvitaura takaroiwa onai zvamamitira mwana atowesi. Pandati arege ndende kliniki, pana ndiri kliniki kunanzwa kushaurwa zvetesting. Svikanzi zvetesting kana uchinge watestwa pana paugare. Svikani hanzvadzi yangu pana paanogara. Kwanga kuri kubhangeti. Svikanzi uri anogara kupi? Saka ndakabva ndaenda kuchipatara ndobva ndatestwa ndobva ndaonekwa ndiri HIV positive. Pandadzoka kumba ndobva ndaudza murooro wangu ndikati ndosviripo ndanzi ndiri HIV positive. Makaenda mega kunotestwa? Ndakanenhera ndikaenda ndega kliniki. Handava ndakaenda naye, ndakazongodzoka ndakwaudza maresults. Zvadaro mazuva takatestwa isusu kunainzi masessions for 3 weeks. Masessions aya waiti ukarovha maybe ndapaderi paweek rechi2 ndikarovha day 1 ndedzotserwa kuweek rekutanga. Vanga vasina basa nazvo tiri kurwara. Then ndobva ndaita masessions angu ari 3. Topiwa yanzi starter pack. Starter pack yanwiwa kwe2 weeks. Vanwa 2 weeks waiti uchisvika clinic vaiswa kuti makorokoto. Iwe tofunga kuti maybe kundine mwana here vari kunditi makorokoto. Akanga ari makorokoto ekurarama. Ndobva ndati napedza. But ndatanga kupuwa mwedzi kusvika vaona kuti ndafitness. Pandakatorwa CD4 count ndakaonekwa ndine 9 soldiers dzakanga dziri mumiro mangu. Zvinova zvinhu zvaityisa. Plasma days akauya HIV positive. Chinhu chakauya chiri chigure. Takagara kudai so baba Flo vakanopfeka mask kutogona kutotiza because zvinhu zvaizvine fear. Zvaizvine mazita akawanda, vari mundege, vari mumbazi, vanojusa, vane magudhubhaya, vane majob, anga akawandisa. Saka zvinhu zvoti zvanga zvisingagamuchirike. Vanhu vaitaura zvavanoda. Young brother yangu akatosvika pakuti kune mukoma wake muri kutambisirei mari yebhazi. Muchimupa kuti aende kunotora medication. Musikona kuti raaguva here. Ndofunga ndakaita chipo che2 years ndisingataure naye. Ndiri quiet. Achiti akanditaura naye ndoti chitunha hachitauri. Zvonzi usadaro ndoti kana chitunha chakambotaura here. Tikaenda kumakuva kuchitunha hachitauri. Saka kudaro munhu ndaiti ndikagara so vanhu vachivazokuona vachibuda vanobvunzana mubvunzo wekuti kunoedza here. Vanenge vachifunga kutoka yes kana munhu achirwara nzeve hadzifi. Nyende dzamhene zvadzinongoita dzinoita sharp. Zvoti kana ukanyewa nemunhu ari paseri akaita kazevezeve unozvinzwa. Saka vaitobvunzana anorarama iyeyo. Murorongobata vanopora tete musambotya zvonzi mhino. Saka wakaditsvaga maglovhosi obati maglovhosi yei ndovagezisa zvina nebasa rese. Zvonzi hei uchatapukira hei uchazodii vaingotaura zvinhu zvakawanda wanda. But muroora wangu anambobvira akaluza hope. Akaramba akamira nini. Vana festival yake ndaitorera naye same blanket. Uchiudzwa nzi ndamunorera natete. Saka iye ndiye ndakabva ndaita timekeeper wangu kamusukuri kako. Ndaimutimba ndamupa watch ndaiti ukaonadza apa na8 apa ndiye 8 nditi korufu kwanadza aita soza dza 8 o'clock. Aibatongo dzichikwana 8 o'clock pa medication yangu ndakutonwa. Saka ndoiva mwana wakandisapota. Zvokuti nanasi ndovatenda kuti muroora wakaita basa. Node anga ari umwe munhu aingoti handizvikwanisi kuvarapa, kuvachengeta everything kana kuvaita care handina basa nazvo. But akamira neni kusvika ndapora. Asi zvairwadza. Ndidi kunyeba kungonzi HIV positive. Waiona guwa watozvicherera ziguwa rako zviombe watooma because hama dzedu dzakawanda dzakafa. Nekushaya zivo, vamwe nekutya, vamwe nokutadza kutotora medication yachona because waitofunga kuti maybe ndikatora medication pamwe kufa. Plus nezvaitaurwa nzi rakakura zipiritsi, vamwe vaitoenzanisa kuti rakadai. Saka mumwe munhu akangofunga kuti rakakura woti nemhiro yangu ndomedza sei aibva asiya. Asi isusu takashingirira kusvika nhasi tiripo. Izvinezvi I'm a TB survivor. Ndiri HIV positive again. Ndoshanda pamapfuku polyclinic. Ndiri mucha zvichireva izvo community health advocacy. Zvokuti ndotoenda paclinic and handitombonyari kutonoudza munhu wese kuti me Priscilla Shamba I'm HIV positive. Ndakatanga mugore rakati ra2009 muri muna July
kusvika pari nhasi makore mangani ndichimwa medication. Pambo zvino ndondoseka ndotovati muda kuti tiendere pachopisi mese mwaipanopa OI ndosvika ndaawani mese manditisa because munenge muine fee havakwanise kudisclose status yavo. But ndakatanga kudisclose status yangu 2010 paBangeti hospital. Vamwe vachonditiza vande ndichitoziva kuti ndeve hukama vaya vachitora medication. Mumwe achitonopotera kumadoctors kuti pane munhu andinoziva but ndisina basa nazvo. Even iko kuno kumabvuku kune vamwe vandoziva vandotiza kutoti pana Mayflower vanozopedzisira vationa. Asi handimboregi kutaura toku ndoramba ndichitoitaura kusvika munhu auya. Kuno mumwe akazondipedza tasvika paclinic tina Baba Flower ndimbuya vechikuru vakanga vambondinyaya maraini mbozi ndiri slim. Zvikanzi vadii kuenda unotestiwa nezvavarizvo nokuonda kwavo chechecheche. Muzukuru wangu endopati havadi kuenda unotestiwa nambovaudza chokwadi. Vakazoti wauya clinic vaine kamuzukuru ndikati koma yazoitiiswa ndaisorapisa mwana in alright. Saka mabvuku polyclinic mavakirwa yakaita uku kumapatients airi kuseri. Vachinotenderera nekuseri tiri kudhumana kuseri. Vagara zvikanzi ambuya kokunoko muri kuitei ndikati ndokubasa kwangu kunoko ndiri positive. Kubva ipapo takava neushamwari. Saka ndoona kunge kudisclose status zvinhu zvinobatsira kune uyo anenge achinyara. Vakawanda vanonyara, vakawanda vanozvihaidha zvototi unoshaya kuti kochii but hazvityise. Chakutotyisa madhizana ekenza nekunzi wabata covid kana kuti waitwa typhoid ndo zvinhu zvinotyisa kwete kunzi HIV positive. Zvangofanana nokutora mapiritsi eshuga kana eBP daily unenge uchingora mapiritsi ako saka hapana chinombotyisa. Tinotarisa panhau idzodzo sekutaura wamaita kuti pekutanga mhuri yakatoti hakuna chimwe chatinofunga semaAfricans kungofunga kuti kuroiwa chete. Kune vamwe vanhu izvezvi vekuti vakangonzwa tinge nyange nemasymptoms apa kutaurwa pano naBaba Flower but munhu haazvitori serious anongoti vatanga tete vaya vada kundiuraya nekuti ndazotenga mota yangu, vatanga tete vaya vada kundiurayira chakati. Tingati here vanhu vombotanga vatrusta zvipatara kunyanya vasati vatanga kufunga kuti ndaroiwa? Chipatara ndo the best. Kana uri mumwe unogona kuita zvese zviri both because rima Africans enda kuchipatara wanzi positive. Tora medication yako ozoendawo kune vakuroya vaya wamheno tishantaura navo kuti kudii. Patina hangu ndongokurudzira munhu kuenda kuchipatara unotestwa. Senai zvinezvi slogan yandinayo paclinic vanhu vakandibvunza kuti nembuya HIV positive HIV makaiwana kupi? Ndozo ndakaiwana paclinic. Because musi wandakaenda paclinic ndichinotorwa ropa rangu ndichitestwa ndopandakazivikanwa kuti ndapositive. Saka ndakaiwana paclinic. Saka unobva waoma nekuseka. Sei ndichidaro unenge wakuitira uya asingakwanisi kudisclose status yake, maybe achanobvunzwa mubvunzo yakawanda kumba nahabi or a friend. Anongomudza kuti panenda clinic ndopananzi ndiri HIV. Ndafarira kuti imi muri pamwe chete nababa mataura mukati mastatus edu akafanana. Pane mumwe munhu izvezvi ari kutotadza kuudza murume wake kana mudzimai wake kuti ndo zvandiri. Zvichida atoni kana 2 years ashaya kutomuudza sei, ndotaura sei, anozozvitora sei. Vanhu ivavo vangaite sei kuti vakwanise kudisclose kune partner yake? Takatombosangana nechallenge yo pamabvuku poli. Mai vakauya zvikanzi ndakabatwa positive but murume wangu haazvizivi. Ndikati mama funga kuita seiswa ndoti hazvizivi. Takaenda kuna kansela patataura nyaya yedu zvikanzi oraita hazvinetsi. Baba ndobva watofonerwa zvikanzi muri kudiwa kuno clinic mama havasi kunzwa mushe. Baba vai vakauya vapinda mu room 7. Vapinda muya zvikanzi tiri kukurudzira kuti mese muri tuendai maita sei motanga matestwa ndoti tikwanise kukurapai. Ndobva tavaendesa kuna kansela yatatawirirana naye. Vachisvika kuya vakatestwa vese baba ndobva wanzi negative amai ndobva wanzi positive. Ndobva watokanzirwa paya. Kubva ipapo kusvika pari nhasi vanhu vagere vane pick-up yakanaka. But chandinongokurudzira ndechekuti asina kudisclose unomubvira kure. HIV positive hachichatyisa, zvisiri zvinhu zvinofiya mukati kana unomubvira kure uchimubvunza kuti naisha kwanzwa ndichinzi ndiri HIV unoita sei, unozodi. Unoona reaction yanorova munhu. Mwatongoti hazvina basa. Pamwe atotomwawo achitosiyiwo kubasa. Iwo chimwe uchisa muhufu. Mese muri kuwandirana but hazvishamisi uchingomuudza kuti ndo zvandiri. Anobva kuzoti neniwo ndakatoteswa kare karewo ndiri positive.
makutofamba rwendo rutsva plus madiscorded couples ariko ekutoti murume anenge ari negative mukadzi ari positive mukadzi wanenge ari positive baba vari negative zvinongodaro but vanotogara upenyu hwakanaka ende vachitoita vana vavo vari negative pasina kana zvipomerwa mushure mekunge mai vachitorawo mushonga wavo zvakanaka kana kuti ndibaba watora mushonga wavo zvakanaka hapana dambudziko rinenge riripo madiscorded couples akatowandisa iko zvino so varume kunyanya nekuti pane nyaya tikamboita hedu mashuroko yemudzimai yekuti akatozobata kuti murume wake ari kumwa mapiritsi kubasa chinozotarisa munhurume kuti angoitawo ushingisa baba ungoti chero chauya chauya asi mumwe wangu ari safe nekuti mudzimai uyo akatozodiscover kuti iye wachowo akutowo positive nekuda kwekuti murume ari kumwira mapiritsi kupi kubasa ari ega ariziya achingoita zvelife yake zvototi mwana ndiye akazopona hake kuti ari kurarama ari negative asi both macouples aya vari kutorarama vave positive because of murume akangotadza kungoti rege ndingobudirawo mumwe wangu pachena achingomwira kupi kuofisi andinozoti vakadzi tinopenga akatyawo dirwa mafuta akanosvika ndobhoirisirwa mafuta ndikadirwa ndikatsva but takatarisa murume akatadza chipo chokuti akakanganisa future yemukadzi wake zvodai akakasira kumudza kuti ndo zvabuda musarudzo mai vaenda kuclinic unopuwa yatinoti prep yekudzivirira kuti vasabatwe positive vaigara vakadaro izvinezvi iriko unogona kuti mukadzi wachina ari negative murume ari positive amai vachimwa prep yavo yakangofanana nemaarv because inotorwa everyday vaitorarama zvakanaka but murume akaitora mukadzi wake utsinye varume vane fiye yakawanda yekuchikwatisa kandikamuudza maybe achandiramba kana achazondituka akamira pachivanza achindidisclose status yangu kuvanhu zvinhu zvinenge zviri ngori muburenzi ake ari wana anenge achifunga ari wana haana munhu anosheya naye kuti anzoti zvakamira sei even pamwe hama dzake dzinenge dzisingatozivi futi zvinenge zviri zvake ari wana but ndongokurudzira kuti munhu disclose status sei one day unogona kungomuka uchirwara zvoti hapana anenge achizviziva uri serious pamwe hautokwanisi kana kutaura kana kudii kuenda kuchipatara unosvika wotestiwa pamwe unomboendeswa pachipatara chaunozikanwa waendeswawo chimwe utosvika kuyoskonzi munhu wenyu ari paati uyu ko hama dzedzi anga dzisingazvizive dzedzi ndopazvaakudzizivira ipapo kuti izvo ko ndo zvavari saka tinongoona kuti ukagara wakaudza 1 2 3 vanhu vemumba kana mafriends kana ukarwara vanongosvika zvaro kuti munhu ari paati mushonga wake ndeuyu waakurapwawo zvimwe zvinhu havachambonidei kuti vambotanga vakutora ropa vambodii saka ukagara status yako ichizikanwa nehama dzako chero mumwe munhu handione zvichityisa zvinhu zvakanaka senika ndikatoenda pamariro ndakatofarisa hanguda kuona kuti vanhu vanomwa mushonga ndevapi ndotongosvika ndosvika asikana vari kumapoto ndibikirewo nguva dzangu dzakwana dzokumwa arv ndopaunoona shasha dzese dzinonwa dzichikuvinga kuti watakura here shamari iwe unenge usina hako kutakura uchiudza kuti ndakanganwa chokundo chavanowa ndopa vanondipawo panapa saka ukadisclosa unotozowana mumwe munhu anouya achikubvunza kuti shamari wakazviita sei kuti ukwanise kutaura izvi ndibatsirewo wakutokwanisa kumuudza kuti ita so asi pane nguva here dzamuri kumbokwanisawo kubatsirana nevana vechidiki vane mazera tingadai tiri kutaura zvema17 18 years 25 because ndo generation inonetsa iyoyo yekuti anoti manje vanhu vanozoti chii kana kuti mafriends angu anozoti chii mujolo yangu inozoti chii nekuti tozoti ndo vanhu vachiri sexual active vavo vachiri kuda zvekupinda-pinda muri kumbovabata sei kuclinic uku muri kuvapa macounseling akaita sei vanhu ivavo nokuti vasiyana nevanhu vakuru vatori mumarriage kare vaneva pane group ravo rinonzi remakets vanoonana vari vana vega vega avana vanenge vakatrainwa kutaura nevamwe vana vavo mazera avo saka vanenge vachipanana support vari vega vega vachikurudzirana futi kuti opena status yake kana dai akawana musikana but kuvakomana ndokune challenge vakomana vadisclose status vasikana vari nani because patinombokurukura sometimes totombogara navo ndichivabvunza 1 utoona kuti uyu haambofa akadisclose status yake asi uyu anodisclose status yake saka vana ivavo vanotoda support yakakura chandakaona language ndoyatinosiyana nevana because isusu vanenge vachiti kudhara ikoko ivo vane yavo yechimanje manje saka zvatoda kuti topinda mbutsu dzavo kuti mukwanise kunzwanana saka mukatanga kunzwanana munoenda muchidzidza nambicha nambichana uzopedzisira kutokuburitsira zviri pakati pemwoyo wake
kuti sei ndichiramba because ndine mubvunzo wekuti waimi ndakazoberekwa ndiri positive. Ndakatotsamwira maperenzi angu akuchimutsanangura kuti mubereki usamutsamwiri. Mubereki haasi kutozivawo kwazvakabva. Wozona kuti kuti chinhu chakangouyawo chakagara chakanyorwa mubhaibheri kunzi chirwere chisingarapiki. Saka the more unomuudza nenhau yebhaibheri kana achienda kuchechi anonyevenuka hana yake, asi kana asingaende kuchechi zvakaoma. Tichipendera makaenda here kuWorld AIDS Day? World AIDS Day handina kuenda, ndakaenda kuTB conference yataitira kuMandeo, ndokwandaive ndiri. Ndakazoshaya mari yekuenda kwasi ndakabatikana because ndaidawo kuenda musanganiwo kwarisapewo tichiona nawo ndomukuvaka ukama ikoko tichiziva nawo. At the end tinoenda kunovhurawo masupport group ikoko tichibatsira nawo zvichingoendawo zvakadaro. Tenda mashoko enyu mama, kune vari kukubatsirai zvichida kuti masupport groups waya vakasimba nezvimwe zvipatara zvamuri kuvakirwa, even kana nekudistributirwa zvinhu zvekuti vanhu vave vachibatsirika, tikwanise kubata target 97 yamukati mimi ndokurudziro yamukade kuvapa, kana kuti mashoko kutenda amukade kuvapa vanhu vavo ndekuti kudi? Chekutanga chatingatongokumbirawo sesu sepamabvuku polyclinic, taikumbira dai tanga tawanirwawo x-ray because mulab zvese takuita pamabvuku polyclinic ukatouya uchinzi une TB uri kukarara makararwa rwako, tinayo gene expect yedu, tine muchini unotora mafayilolodi edu, patakudawo iri x-ray yekuti hatichakwanisi kuti munhu enda kuNazareta anenge asina maybe mari yetransport. Wozi mabvuku polyclinic yakatenderera nzvimbo yakatenderedzwa nemalocation akawanda. Saka tikawanawo x-ray pamabvuku polyclinic ndonange zvichatibatsira, chipatara chedu chichakura. Chokupedzisira ndinotenda vose munyanyanya maleaders edu esitene TBS zvichireva Zimbabwe National Network of TB Survivors, ana Mr. Svanda, haiwa ana Mr. Flau, ana Barbara Farashishwa, ana Amanda, komiti iyoyoyo ndinoitenda. So far ndakatarisa groups atavhura ma-TB survivors noti ndo boka ranga rakasaririra. Tane 31 masupport groups atavhura. Atakapedzisira kuvhura takanomavhura kudomboshava. Tiri kuenda. Saka ndiri kuti team ngatiendei mberi. Tiri kudawo masponsors achatisponserawo kuti tikwanisewo kuwana magadgets ekushandisa. Izvinezvi yangova yekushandisa mafoni. Saka pandee ndichitorawo data remacha pamabvuku polyclinic ndikashandisawo foni at least zvinhu zvinokasirawo kusvikawo kumusoro kuministry. Saka ndoimwe kurudzira tirongochemona yoyoyoyo kuti dai tawanawo zvinhu zvakafanana naizvozvozvo tinoenda kumberi. Chokupedzisira ndinongokutendai nokuti vingo kwamaita pano pamba pedu kuzotionawo. Tatoonawo tiri vanhu takakoshawo, taingofunga kuti narume wangu ava pana nombotonawo kuti tichambowanawo nguva yeti tinokurukuro maringe nezve-HIV nezve-TB. Taingokurukuro patinenge taenda kumagathering but zvinhu zvatikurudzirawo. Saka ndinongoti vachaonawo clip iyoyi, even usina kudisclose status yako, be open. Kana uchitya uchazotora namba dzedu movapa, vanotifonera, gona kuenda kunovaona, tokurukura navo, tovaudzwa kuti zvakafamba sei, zvakabva kupi. Even kana usati wawanawo wako pati ndinochatisa, unouya pamabvuku polyclinic ndokutagira nenge ari single unomuwana. Tokupedzisira ndinongoti varume tisawanze vasikana. Kana ndiri HIV ngandisangoti wese wese andawana ndadanana naye, nganditsvagewo one partner nekuti ndinozondichengetawo nguva yemushongo kana ichinge yakwana, tei tichiudzana tikatorawo vari negative variko vanobvuma munhu anenge ari positive, but ndinoona kunge tikatora navari same status zvinhu zvinofadza because hauna munhu anokutsvinyira, haushore umwe wako. Nokuti ukazowanawo asina status inenge yako mukazoburana mudzimba umu ndo munozobuda mavhi 11. Saka ndinongoti naiwayo aiwa ndafara.
Tinotenda mama. Mazvinzwira muri Zimbabwe. Vandakagara navo pano ndiamai Flau. Ndambotaura navo, ndataura nababa zvakare vachitiudzawo kwavakasangana uye vachitiudzawo mashoko ekurudziro kuti aiwa kana wabatwa kuti iko zvino uri HIV positive hazvireve kuti ndokuguma kweupenyu, hazvireve kuti hauchakwanise kuita mhuri, unotokwanisawo kuita mwana wako anenge achirarama ari negative, baba namai zvichida muri positive. Asi chakakosha kudisclosa kuti partner yako ive iri ready, ive ichiziva kuti ndizvo zvauri. Hanzi kune vakomana, vasikana, vana baba, vana mai vakasiwa nemapartners avo zvichida mumwe akashaya, zvichida hausati wapinda muwanano asi uri kuti dai ndakwanisawo kupinda muwanano. Vari kuti hazvina kuipa, uya pamabvuku kana kuti ndifonerei ini nababa tinokwanisa zvakare kukuchatisai ndokutsvagirawo ari singles ane status iri kuenderanawo newe, ramangwana harizikanwe. Zvichida munozotogara upenyu hwakanaka hwakatambanuka seupenyu uri kurarama mhuri yataona pano, mhuri yababa namai Flau. Vataura zvakawanda, vataura zvikumbiro zvavo kuti aiwa dai tangowanawo skani pano pamabvuku Poli, takwanisawo kuona kuti TB yapa stage chi, takwanisawo kuona zvimwe zvirwere. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagio, tichiti chesarai.